Mutemachani Naume ndiwe Chindom Lakmonyasha ndiwe changamire nyaya pamberi penyu nyaya ndeyekuti uya kudari tigowane zvinhu zvatakashanda tose uya nembowo dzako chitupa nemareda kutaura zvozvo ndi Naume Mutemachani itaura kuna Chindom Lakmonyasha Chindom Taura tinzwe chi chanetsa Naume. Sasa wakati simudze izvi Naume ndakatizira kuna Chindom kuna 2021 so 26 March ndiri mhandara patanogarisana ikoko pandazvitakura pandabereka mwana we7 months yange iri premature patagara tese pandakanomuzvara ndakamuzvarira kuGeneral Hospital kunoku kwaRusaka pandagara imomo nemwedzi muchipatara mwedzi mwana aifanira kunzi aigara ari pakangaru semunhu akaberekwa nguva isati yakwana ndakagara imomo ndikagara baba vemwana vaimbouya vachitiona kuti asi zvinhu zvavaiuyawo nazvo ikoko changamire zvanga zvisiri zvinhu zvokuti ndaikwanisika kubatsirikana semunhu angagara nguva isati akwana zvese nemapreparation nechinyi zvokuti panoda kuberekwa munhu zvanga zvisina kuungana zvakakwana ndaiti ndakavaudza mwenje kuti ndoda kutsvagirwawo zvinhu zvokuti mwana azosununguke zvinhu zvipo ndaipindurirwa naumwe nekunzi unotenga taura rimwe chete nezvinhu zvishoma-shoma pamwe hauzivi kuti mwana wacho haumubati ndakatengerwa kamonaki kadiki-diki monaki diki-diki dzepekupedzesera ine zvinhu zvishoma-shoma zvokuti ndakatambudzika ndaiswa muchipatara kuGeneral kuti ndikwanise kugara nemwana dzanga zvakaoma ndakashingirira vabereki vangu vakandibereka kumusha vachishingirira vachindigirawo zvimwewo nezvimwewo ndichibva ndazobuda ndichibva ndaenda kunogara kumusha kumba kwamai ndondanga ndakaenda senzira yekusungira ndakanogara ikoko ndichiita kangaru yange yataurwa kuchipatara waChindomo wakazokwanisa kuuya uchinditora ikoko kwazviri zvenharo zvisiri zvokuwirirana kuti chiuyai mutore mhuri chiuyai mutore mhuri takwanisa kusununguka takaenda kunogara kumba kwaChindomo kumusha kwandandakawanika takanogara ikoko tasvika ikoko ndakazama kutsanangura machengeterwo anoitwa mwana kuchipatara asi hazvina kudaiwa changamira mwana wainzwa navamwene anoberekwa natete wangu wariko ikoko wangu ari grade 3 mazuva acho iwo mumwe musi bva tanzendai kunosakura mwana abva aberekeswa vatete vayo bandabva kunosakura bva ndaenda kunogeza ndinzwe ndakudaidzwa nchiuya kunokumba ndibva ndangosviba moyo ndiyani ngadaidzwa kunzi uyai kunokumba kwaitei pandangorasa mvura yainokwedza kugeza ndisi pandauya kumba kupinda mukicheni kutarisa mwana kudai akabatwa kumakumbo kwamweni ndakarohwa nehana indanisa ndamboona munhu akafa asi ndakatangira kumonekwa ndakangokwanisa kubuda mumba imomo pandangotanga kubudawo ndichingofamba kunzira ndakazofunga kuti gaitera waChindomo wangu wabuda papa izvozvo zvakadarika hazvo ndichibva ndaenda kumba kwedu kumonyaradzo mwana zvese zvokuvigwa zvapera asi handina chandinonzwisisa kuti ndo chakaita kuti mwana apfuure ndakaenda kumusha kwedu ndakanonyaradzwa ndakazodzoka ndakatanga kugara naWaChindomo mbereko ichibva yatanga kunetsawo kuwana mbereko bva yatanga kunetsa kuwana waChindomo wakatanga kuita mamwe mazuva ekuti waiuya kumba makuseni
vane mashops tatine mashops ataitina saka nivaenda ikoko kungonoonawo zvokuti munhu anokwanisa kusombodzwa kuma7 kuma8 asi wakatanga kuuya kumba makuseni kuma4 shop yekumusha waiuya kumba ma4 makuseni ndobva ndakwanisa kuudza vati vamwene navatezvara kuti ndozviri kuitika kuna vachino umwe musi wakazokwana ndobva ndazoona mameseji mufoni mavo chibva ndavaudza kuti wari kufambidzana nemusikana webasa webishopu yeiko zvikanzi zvakanaka i mumwe musi wachibva wazozvibudirawo wega ubva unovatora vanhu wakaita zvokuvarinda pado pacho wachibva unovatora wabudisa mushopu imoma mune musikana ifomusi wachibva wauya naye kumba vatati garei kanguva mumashure makanguva ikako ndakatanga kurwara kwemwedzi miviri ndichirwara ndisingazivi kuti ndiri kurwara nei ndairwara ndichinzwa delivery pain ndichirwara ndichiwataura wachindomunhu ndiri kurwara wachindomunhu ndiri kurwara zvaimbonzi muchapora muchapora munhu aimboita wachindomaimboita dzimwe nguva dzekuti wainorara kune imwe shopi yedu kunoshandiwa nemunin'ina wangu waingondiisira meseji bedzi kana kuma11 kana kuma12 kuti handichakwanisi kuuya kumba banhasi usiku waunoisa meseji iyoyo patagara apa nini ndiri kumba ndiri kurwara patagara ndakatanga kuona mameseji mufoni mawachindomu kuti wane vanhukadzi vavaifambidzana navo vanga vakati wandei chakavai ndakangozvibata ndikati ndoda kunyatsokuona tobva tagara wachindomu ndiri kurwara wachindomu ndiri kurwara zvaingonzi ehoi ndakabva ndazombonotestwa kune chimwewo chipatara ndakangonotaura dambudziko rangu zvanzi apa dai nhungu ndabva ndadzoka kumba pandagara ndichizobva ikoko ndakabva ndazoenda kumba kunoona hanzvadzi dzangu kuti tiende kukoti pane nyaya yanga kuti ataida kunonzwa chibva ndaenda kumusha ndakazogara ikoko kwezuva rimwe chete ndakazovaisira meseji vachindomunhasi handichakubudiriri kuuya kumba nokuti inini ndanga ndisisina foni kuti zvadaro hanzvadzi yangu yakakwanisawo kuona kuti handisundwa zvakanaka semunhu wandakagara naye makore akawanda akakwanisa kuona kuti ndiri kurwara wakabva wanditora wachibva wazotaura namukwasha kuti mukwasha ndambotorawo mhuri yenyu kuenda nayo kwachiremba tasvika kwachiremba ndakanobatwa chirwere chepabonde gonorrhea ndakabva ndapindira chiremba kuti vandirape ndichibva ndarapwa ndakadzoka kumba ndichibva ndazovataurira wachindomu ndo chirwere chandienda kwachiremba ndakanobatwa havana mbonyanyavo kuita nharo zvakanyanyisa ndobva ndati saka imi munokwanisa here kuti munorapwawo vakati handikwanisi kunorapwa nasani ndazvawo chirwere chakabvira ndakangogarawo ndatiwa ndivo baba ndivo vanoziva vatati garei musi wandakaenda kumba uko ndichizovaudza kuti wachindomu ndo chirwere chandabatwa takabva tarara usiku humwe chete mangwana acho tisati tatopedza nekurapiwa nechinchini vakabva vanouya nemumwe mukadzi wachibva vanomuendesa kwana sekuru kusiri kwatinogara inini nyaya yese yekuti wakuda kuzoya nemumwe mukadzi nechimwe chinyi ndaizviona mufoni mavo mameseji asi sekuti ndandisisina upenyu dzokupotera titaure mashandiro amakaita zvinhu nokuti unoda kukonzenteta nemaproblems amakaita zvinhu zvakashanda mese ndezvipi Hey, 6 pages. Chigayo cheupfu munda zvakatengwa here wauya akaunti zvakati ngeri wakasvika zviripo zvakatengwa ndiri vakatengwa uri munda 900 US
ndizvo Eh. pakanyorwa zita raTezvara mashops by 3 firiji yegasi akatengwa here mashopu uripo iye akatenga ndakasvika waine 1 asi takazoita tichiinvesta tese mushopu memo mamwe achituoka mavhura ndiri firiji yegasi firiji yemagetsi solar 360 watts nesolar pump yacho TV 3 maTVs yega yega ine dish solar panel 3 mashops radio sets by 3 mashops 2 tons chibage 5 buckets beans 7 bags chibage chekuunda chekumunda 103 beans zekumunda 20 marata 10 steer quality 10 matete 7 macement 2 bags top fertilizer ne 1 bag D 3 window frames 1 second hand door remote 2 door frames 1 nyowan 1 rekari 2 nezvi dimbu simbi dzekuakisa nebrickforce huku 9 huku 20 niyo hadzisati dzabuda toenda futuseri 2 mapadza rekusakurisa nehaji 1 demo diki baskoro 2 ma 3 kgs gas 2 ma 50 kgs barbed wire 1 base bed ne mattress 4 blankets ini ndakatorawo 2 ndikasiya kwandingi rimwe kwangorima 4 pieces tiles tsotso stove portable nemasimbi manyowani etsotso stove ekutandiriswa nechirongwa dish rekuachira nyowani hombe nediki remwana 12 buckets ekuchera mvura mumashops hembe nebhutsu dzangu dzakasara ne1 bonde nyowani right hanzi ndo tichiyane iwe unoti chii murume handisi kuramba kushiyana but pane zvimwe zvakasvika zviripo so yakavamiswa 26 April but shopping yari kuti yekutanga yacho yakanga ndakaivhura muna October 2020 yechi2 yapanyamukubva pasekuru nyamukubva kwahwanyanya ndakaivhura muna musi wa18 March anga asati auya then imwe yacho yangembo iri kwagananzira ndakazoshift ndakazopiwa nasekuru Chidomu kwangorima neshopu kwangorima akwasekuru Majors Chidomu ndakazoivhura pera but ndakashift yange iri kwagananzira yandikavhura muna February 2020 asati auya ouya pachigayo chikaenda ndakachibhadhara ma-installments 3 weeks yekutanga 2 installments ndakabhadhara asati auya then musi wa26 pauya 27 pandanopedzisa imwe yacho neinstallment chigayo chachakutoshanda chaka panyamukubva sekuru vakati paprimis pangu pane vechigayo saka kuti usibhadhara license usina chigayo hazviiti pandatsvaga shamwari yangu yemachauta haifanira kuti pachigayo ndichibhadhara ma-installment saka yekupedzisira 200 ndakachitenga 600 200 ndazobhadhara the day after auya senhasi mangwana acho takabataenda tese batanobhadhara chigayo chachakutoshanda chapanzvimbo then kouya right saka ndizvotoita taakupai mupurisa makapanana gubhuro iye ndiye akatorwa nehanzvadzi yacho pambiri hamusati mapanana gubhuro iye ndiye akaita zvekutondisiya handati makapanana gubhuro here Tangamire ingakanota patisina zvokusura ndokuwa gukuru munhu akwanisa iwe unomupa mumwe
mukadzi iwe unogona futi kumupa gupuro. Gupuro harinzi rinopuhwa nemurume chete. Iwe mukadzi unokwanisa kupa gupuro marapana. Saka kana musati mapanana gupuro hatikwanisi kuti tishayanise nekuti hamusati marambana. Chivanhu chedu chinotaura kuti vanhu varambana vanopanana gupuro. Saka iwe wosimuka wondopa murume wako gupuro. Saka kuti murume wako okupa gupuro, then mapanana gupuro, then tinochitaura kuti vanhu varambana pachivanhu chedu. Anditi murunzwe aiwa isu hatisi kumboda kunzwa kuti makarambana sei. Iwe unoziva kubatirwa kwawakadii. Handiti hauchadi murume. Iwe murume hauchadi mukadzi. Ndaimuda but saka wondopa gupuro. Hazvirevi kuti ukapa gupuro vanhu vane pfungwa dzakasiyana kuti ndikapa gupuro zvinozonzi aiwa ndiwani zvinhu. Gupuro ndorekuratidza kuti takapanana gupuro pachivanhu chedu ndo simbo yekurambana. Nekuti mangwani kana akudzoka kwautaura kuti aiwa wakandipa gupuro rakati unogozodzoka sei. kuti zvinhu zvione kugovana bozi ungagovanise zvinhu vanhu muchizodzokerana futi imombogona. Ndichakwanisi ndinogare navo vachindomuputana. Saka unomupaka gupuro. Una tete? Kunani? Ndine mukadzi. Hauna sekuru? Andina ndiri kure kure cheko muri yadiki. Muri hanzvadzi yako iri papi? Ndiri panapa. Ndepi hanzvadzi? Inge maita vanaudu handiti kuti tizive kuti varambana unless kana muchida kugovana henyu munoda kugovana. apa handizozivi pane zvandada kubvunza kuti pakuenda kwakaita kauya chitorwa nehanzvadzi dzacho nemota inanisipo vakatora zvimwe zvinhu zvakatora mumba. Iyo tirikuda kungotinzwa kuti timbozwe principle yekuti munoda kugovana here pasina kupanana gupuro. Handizozima zvakabhoitika zvinana 3 chapedza saka ndizozvanga zvinoda kunzwa kwaari kuti anokwanisa kundipere gupuro ndokubhilivha kuti ndaramba zvechokwadi kozi ndaita zvekutorerwa nzati ndakuenda mobuda mopanana gupuro then to proceed. Budai mondopanana gupuro. Mapanana gupuro. ndinoda kubvunza kuti pane zvimwe zvisemashoti aiwa hatisati asvika paprocess chakaimarambana kunze kwegedhi mopanana gupuro mochizodzoka. Right, next vachimboita process yegupuro.